Beyond, deep down, beyond, deep down. Yemeni o, waloi havana piro mumba. Iwe, Papa Isabel, naweza Diana, shipinga cho dadama, Tsudurani TV. Icho kwa demu ya Zimbabwe ndiri mandiri mukaribe kufamba mukaribe kufafatana kutsudura ziri kuitika matima na wasanyika ino ndinenge ndakadzibata muri ya Zimbabwe uye zve ndine ma-update dzimwe nyaya dzatakaita kumashure dzinoda kupedziswa chienderera kuti dzasvika papi muri ya Zimbabwe rikandikuzivisa ndichiti ndakambotaura nezvenzvimbo yerodhi inobva mukati meguta reHarare Willowville kunobuda kwatoshedza ari kuGlenville 4 kana kuti pabudiriro 2 police station tichidarika nenzvimbo inonzi tichagarika ndichitaura pamusoro pezvegomba ranga riri mukati mekuuraya mudzimotokari icho kwa muri ya Zimbabwe vanoona nezvekugadzira kwomugwagwa uyu vakaenda vakagadzira pakanaka pakarongeka ndati pakarurama vakagadzira muri ya Zimbabwe chaka chakutotyisa marara zvokuti kana mukakanda mwana ipapo angasakwasi kuoneka kunyangwe ini ndikasvika ndikapinda ndikamira ipapo ndakatisaoneke ndinotenda nokupasa ndo vatungamiriri mukoma kebhine muri ya Zimbabwe ndaona pakamira mota dzinotakura marara dzinodarika 5 right kuda kutakura marara akawanda nasi here motikari dzauya nasi izvezvi unyoro huno ndasiya mota dzakamira patichagarika kana vari vanotsvaira kana vari vane mahovhorosi nhamba ine vanhu ivavo ndofunga vese vakaungana ipapo chatinoda Baba Isabel ndechekuti tirege kakumirira kutozotanga kakutaura kapa National FM kuti kwaita marara kwaita hipi yemarara kwaita mapoto aiwa ngapaite ka vanhu vanenge vachitenderera vachiona kuti apa marara hachaite atorwa kana pane poto inenge yavhurika yobva yatovharwa zvamuri kutaura panga pane poto yanga iri mu roundabout yepa Highland budiriro roundabout yes asi chinofaza ndechekuti yakazovharwa poto iyoyo yebo Sudzuraitinzwe icho kwade muri ya Zimbabwe ndine update zvakare muri ya Zimbabwe ndira kutaura pano yenyaya yandikariba ndiri mukati mekutora nyaya yeMarch Center yandakataura kuti ku Mount Darwin nyaya yemurume akafira mukati meguta reHarare aine mukadzi wake nevana vake hama dzikakundikana kuzokusaina mapepasi kuti abude muchipatara hana mwanakomana webaba vakafa ava achibva saina mapepasi achibva idi chitula chikabuda chikaendeswa ku Mount Darwin murume yanga ane musha ku Mount Darwin asvika ku Mount Darwin kwakwa hama dzakaramba dzikashivedzera kuti izvo wedi mwana hana kufa mwanakomana kuti muningina mufi akabudisa demo vanhu vakachika kuenda parufu vanhu vachika kuenda parufu kudaro vatete vachoda mumwe 1 akashivedzera mashoko ekuti inini nehanzvadzi yangu panga pasina chakaipa ndicharamba ndakagara pano kana ndichifira pano ndichazofa pakataurwa nyaya dzekubhadhara asaina chitunda ndiani mwanakomana wemufi akashivedzera kuti iwewe wakabhadhara kana kuti wakasaina une mhosva akabhadhariswa mombenda huko ndokubva abhadhara vachibva vazoungana amai vakasunga medya vakaenda kumusoro kwemutumbi wemufi ndokunoita pupu ndokunoita chimbuzi ipapo mangwana makusina vakazochibvisa vakazochibvisa zvakare vakazochita zvakare masikati machirano vakatarisa pandakataura nyaya muri ya Zimbabwe pane pandakasira mhani ndiri mukati mekutaura kuti izvo aiwa mukadzi wemufi akazorova pasi neveukama hwake achibva adzokera kumba kwawo asi ndakazosiya nyaya ndichiti izvo hama dzemukadzi uyu anovanzvadzi dzake dzadzokera ikoko dziri mukati mekureva kuti vakatorerwa vana 3 years 9 years ne12 years muri ya Zimbabwe rekaidi kuzivise kubva ipapo hanzvadzi dzemukadzi uyu hadzina kuzodzokera dzega dzakazodzokera nasisi vavo zvakare kurufu kuya vadzokera nasisi vavo kurufu vakasvika vaine mapepasi ekuti vanoda yatinoshedzera kuti protection order havadi noise nevanhu uyezve vanoda kuvatora vachibva vasvika vakadzoka kati isusu tauya panapa uyezve mwana wedu ane pfuma yainayo kwanzi vakapindura mukoma KB vachiti isusu hatisinoda noise nemi tazviziva kuti tabvuma mhosva kuti tine zvatakaita asi ndoda kukuzivisai amai vachitaura kuti ndaigara ndichifuna kuti uyai nemwana wangu kuno mwana wangu dai makauya naye ndingadai ndakatomuronora ipo paya kana kuti dai makangouya zvenyu makatora mwana wangu makangomuradzika padhoo akakirosa dhoo ndaikwanisa kumuronora asi ndoda kupupura ndichiti inini ndakatuma mwana wangu akaenda mukati menzvimbo yeMozambique akanotora mushonga ikoko atora mushonga ikoko ndokubva ndanokora tsoka yemwana wangu inini ndobva ndaisa muhari nemujira tsvuku imomo inini pachangu inini ndozvavazati mwana wangu arware chakauraya mwana wangu ndini ndega ndinoti sori kwamuri amai ndiwo ari kutaura amai kutaura izvo vachiudza ani vari kuudza veukama kava varoora kaya kuti sori zvenyu pane zvitanga tichiita takakanganisa
pane zvatakaita. Ndakatuma mwanakomana wangu anoma ndiye wandaishevedzera kuti iye akatora demo achiti pana pasi kugara. Ndokubva ina kuMozambique, ndokwakadobva nemushonga, ndokubva todokora tsoka yemwana wangu, ndokubva taisa muhari, ndokusuka nejira dzuku. Aiwa ndo zvakakonzeresa kusvika mwana wangu afa panapa, kuti paakazofa kuti ndizoroonora hapana chandaikwanisa. So kusungwa kwakaitwa Muroora kubudikidza kane mushonga wawo amai nemwana uyu zvaitwa sei? No, amene kuti vachaita sei papo. So vakatsiwa zvino vana vakapiwa, Muroora akatakura property yake yese akaenda nayo vana vake akavatora vese, vakasara varivo chete. Chasara manje ndechekuti izvo pachaitwa sei nenhau yerunyoka ruri paMuroora. Mwana kana kuti mushakabvu akavigwa akachengetwa chokwadi. Ya pakaipa izvozvo Muroora akatobva kumusha kuMount Darwin akadzoka kumba kwavabereki. Akadzoka nehama dzake. So ndapa update yeku Mount Darwin pamwe chete neyeMarara eku Glenview kuti pachagadziriswa sei, nokuti road yacho yese kubva patishagarika kunobuda kubudiriro police station. Road iyoyo ingori neMarara chete. Tobva zvakare ipapo, tichibva ipapo tobva tapapo budiriro ipapo tichienda kunonzi ku Glenview, kunonzi kwaMakomba. Road iyo zvakare muroad chaimo angori Marara. Tinovimba kuti pazuva nhasi vachabvisa ese. Nyaya yandira kutaura pana paMukoba KB inyaya yandatumwa nevana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vati bhosho toda kuti tibatsirike chikonzero kune vamwe vasiri kuenda kuchechi nokuda kwezvavanoona nemaziso, asi vachiziva kuti Mwari ariko anofanira kuti anamatwe. Ndibatisisei vari kuti iwo vanhu veZimbabwe nevamwe vanhu vamukati menyika yeZimbabwe, maKristu kana vachiparidza paya vanotaura izwi rokuti upombwe hauna kugogara wakanaka. Ndicho chive chinonzi chinopinda nemunyama kusvimbisa ropa. Kana mwanakomana paya achidyisa Pasika anoti uyu ndiwo muviri wangu nenyama yangu, anodya muviri wangu nekunwa ropa rangu achava neupenyu usingaperi kureva kuti hachafi pamweya. Inzwa ishoko iri. But vari kuti vanhu vari kweseni maki hatisi kuti tiri kupokana nezviri kuita vari kunamata, asi tira kuti tigare taziva kuti patinouya kukereke isusu tizive kuti zvakanakira papi zvakaipira papi zvichienda nezvatiri kuona. Vari kuti kwakereke umo mukasvika pamakereke mazuva ano vanhu vamunoona vakawanda ipapo vachienda kunonamata nokunamatirwa ndanasisi madzimai. Kwete madzimai, kana ndichiti anasisi ndiri kuzama irespect yevamwe vemadzimai vakafanana nevanoita basa rekutengesa muviri wavo. Vari kuti vanasisi mukasvika panonamata vanhu vakawanda kana pane vanhu vanenge vachishandira paya vakadzi kana kuti vanasisi vanoita basa rekutengesa muviri wavo ndo vakawanda ndakiwi ipapo vachibatsirwa vachiti kubasa kwedu basa harisi kuita. Tingaita sechinoita munamato ndiwane mhene yangu ndipiwe mari. Mhene dzavari kutaura vamwe varume vevanhu ivo havana varume, asi vari kuenda kunopiwa munamato kuchechi yekuti vakwanise kupiwa mari inotorerwa madzimai vari mudzimba, inotorerwa vana vari kuenda kuchikoro vachipiwa ipapo. Vari kuvapa munamato uyu vasingopedza chete kuvapa vanoparidza vachoti upombwe hwakasvipa hauna kunaka. Kana muchiti Zimbabwe yakutumai kunza nyaya iyi paNational FM muri kutaura vapi vacho chaivo namba ndikuzama kutaura kuti namba yacho yawanda ichibva nzvimbo dzakaita sei dzakasiyana kuti zviro zviri kuitika. Ukatosvika uchida kutonamatirwa nemurwere wako iyoyo unogona kusatopinda vakomana vanasisi vari mukiwo, ende vachipedza kubuda mukiwo panapa manheru unosangana vari patachiraini achipiwa munamato vachitoita kuti shamari ndikati kuratidza kurubatsirwa chaizvo ukaenda ikoko unoita mari. Munari ari kutaura ndekuti vari kutomhanya kuna madzibaba kana kuna madzimai vanopa munamato yekuti ukaenda ikoko Mukoba KB zvochokwadi uchidzoka manheru kamira patachiraini unosangana nemheni inogona kupa $100 zikawani wotonzi madzibaba vari kupisa. Right, unenge wapiwa nhombo. Asi madzibaba vakazoona vari pakira vachiparidza vanotaura kuti chinhu chinonzi upombo nechisina kunaka, asi vari kubva kuyeresa munhu kuti daende patachiraini basa rake rafamba zvakanaka. Zvoita sei? Zviri mutsika here yechiKristu kuti vanoparidza kuchechi kana kuti vana vaMwari vanosimbisa vanhu pamabasa angave ekuba kana eupombwe? Toda kupindura vanhu kuti Mukoba KB tinotenda. Kana aponda munhu mweya unomubatsira kakuti asasungwe here havasi anasisi chete, zvakawanda zviri kuitika kumasowe. Ndinonzi Mark Jones Casey, ndiri paStone Ridge Park le Baba Isabel. Hai
ndingangoti basa rakaipa zvinoita here kuti munhu aende kunonamatirwa achinzi rega tikunzvekese kuti usungwe iye akaponda. Pane nyaya yakatombotaurika pamasocial medias kuti munhu anenge akaponda munhu anotozikana kuti ane mhosva yaakaita anditika anototsvagawo loya anotomirirwa here kukoti iye achitoziva kuti akaita sei atine mhosva yekuponda zvikatonzi munhu iyeye even mhondi itori nemarights ayo inofanira kutoita sei kutomirirwa kukoti. Handizivi manje kuti kuchechi anofanira kakuita sei kumutengo wedenga. 0713938538 Papa Isabel pane zvimwere zvamatumira pa National FM WhatsApp channel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mandiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura tiri kuitika matima nawo senyika ino mukoma KB chandakabata panapa ndechekuti izvo kune vakomana vakatiza mukati menzvimbo yechiredzi mushure mekurova mumwe mukomana akazofira kuchipatara nenyaya yekuti pane imwe shopu pakawanikwa kuseni paine pupu. Regai tizonzwa zvakawanda kubva kuna Baba Isabel nechekuchiredzi icho mushure kamekunzwa kanhau bviri kuita kutaura nyaya yekuchiredzi yevakomana vanokwana kuita vatatu. Pane imwe nzvimbo ine mataundi ine mashopu akati wandei vasvika ipapo muri yeZimbabwe pane mumwe munhu wani akamuka pashopu pake pakaitirwa pupu kana kuti pakaitirwa chimbuzi chakanyatsozara kuti chimbuzi ichi vanhu vakaungana ipapo vanga vanhu vemuvhileji vanga vanhu mungari mwenzvimbo ipapo vanhu vaingoungana mwasvika vachiona vamwe vachishevedzera kuti ndikaona ndiri kuona kuti bofu vamwe vachitanga kutora sauti vachimwe mwa ipapo asi pakazosvika mumwe mukomana akataura mashoko ari mukati mekureva kuti vanhu vanganetseka zvavo asi munhu akaita zvinhu izvi akafita kuva mudharanengi. Munhu akataurwa zita rokuti akafitira kuita mudharanengi anogara ikoko ari munzvimbo imomo. Okay, anditika so akatanga kufamba mashoko ari kutenderera achingotenderera vana vemudhara akataurwa kunzi ndiaita pupu padhore pashopu ndo vakazorova mukomana uyu. Marovero vakaita mukomana uyu vakamurova zvokumukuwadza zvokuti mukomana akakuwara zvokutakura kuenda kuchipatara. Vanhu vaendeswa kuchipatara vachiudzwa kunzi imimi ndimarova munhu tisati enda kumapurisa munofanira kuti mutibatsirewo nemari kurapisa munhu chikonzero. Marovera munhu marovera maita munhu akanyanyisa kuti iwo munhu asvika pakutakurwa asisakwanisi kutaura kana kutaura mufema mune zvakanaka kusvika endeswa muchipatara. Ari kuchipatara kudaro vasati vabatsira mukati mekubhadhara mukomana achibva afa nematambudziko vanhu vachibva vatiza. Nanhasi vakomana vesaro vatatu havasi kuonekwa. Vakarovera munhu kuti chimbuzi chaonekwa chiri padhore pashopu vanhu vachiungana vanhu vachiunganidzana vachitarisa chimbuzi ichi ivo vachibva vashevedzera kuti chimbuzi ichi ndechamudharanengi ichi asi chaitika usiku vasingaoni. Nyaya iyi yakamboitika zvakare ndinofunga tasvika kuma 7 years tamboita imwe nyaya yakadai so but nyaya iyi yanga iri kumwenesi. Iko zvino zviyaitika muchiredzi vana vanoti ivo mwana uyu haangatauri kuti baba vedu isusu ndo vasvika kuenda chimbuzi padhore munhu isusu vana vake vakuru tine vakadzi tiri pachena nevaroora vachizvinzwa kuti mudhara wedu ndiaita apa yeti asiri mudhara wedu dziri pfungwa dzake dzikungofunga chete kungoti chimbuzi ichi maonero angu ndechamudharanengi. Right, pakataurwa kunzi chimbuzi ichi maonero angu ndeyekuti ndechamudharanengi. Pane here zvakatorwa kuti matanho akatorwa nemuridzi weshopu? Aiwa hapana matanho akatorwa nemuridzi weshopu. Saka vana vamudhara ndivo vakatsama kuti sei baba vedu vataura sei wataura baba vedu washibisa zita baba vedu kuti baba vedu ndivo vaita zvinhu izvo ndokutanga kurova mukomana. Vamwe vakatozotiza marovero waitwa munhu ipapo kusvika munhu atakura kuchida kuchipatara aendeswa kuchipatara hama dzemunhu idzi hadzina kutanga kunoripota kumapurisa dzaitoshevedzera kuti vakomana marovero amaita munhu makuvadza ngatibatsiranei kuti mukomana angarapwe sei asi vasati vabuditsa kana chinhu kana mari mukomana achibva afa. Pavakangonzwa kuti mukomana afa ndobva varova pasi vachibva tiza. Vana vakarova mukomana uyu vangani? Vatatu. Ya pakaipa muridzi weshopu pakaonekwa chimbuzi akati kudini nechimbuzi ichi ndo zvaitounganidzira vanhu vakomana ine handizivi kuti chimbuzi chiri padhore chimushopu pangu munopindika sei. Vamwe vanoshevedzera kuti zvinopa munyama vamwe vanotokasika nechimbuzi chakadaro unogona kuti sei kuita bofu saka aitotyawo but vamwe vanosvika ipapa vamwe vakaenda bute vamwe vachikaenda sauti vamwe vachiita sei vachitika kana muchida kuchibvisa tarisai kusaidhi muchichidyora makatarisa kusaidhi zvaingotora vanhu vakasiyana kusvikira pazosvigwa mubatsiri ndiye akazobvisa chimbuzi ichi. Mubatsiri hapana mashoko akataura vakangosvika chete ndinokwanisa kukubvisai chimbuzi but zvokutaura kuti ndiani ndiani ini nandipesanisi vanhu. 16 minutes to 11 ndopafika nthawi pali manje munoti kudini ko muri yeZimbabwe neidzo dzatsudzurwa naBaba Isabel kusanganisira icho chekuchiredzi. Right, mwana akataura mashoko ekuti ndinofunga kuti mudhara uyu mudharanengi. Chii chakamupaka kuti ataure mashoko iyayo? Chii chakapa kuti mwana uyu ataure zita ramudhara uyu? Ende mukoma KB chimbuzi chikangodzi tsvera pachine zita here achina fesi achitaure
regai katinzwe kubva kuwadiwa vateerere kuti vanoti kudini ko nechekuchiredzi icho pamwe chete neicho chekumount Darwin. Pari zvino tachakapaka kuti musakavhu ataure zita rababa avo. Ipapo mukoma KB ndo pakaoma ipapo. Iwo baba vacho vanombozikanwa vachisvika pamashops here. Vanotosvika ose vamwe. Vachitomwawo. Regai tinzwe kuti vamwe vari kuti kudini hanzi naNobeti chabeta pachivaka nenyama kuurungwe hanzi KB naBhozho hakuna hakuna chinamato chakadaro chinosimbisa munhu wokuita mabasa akashata, hakuna mweya waMwari wakadaro. Ndinomutsaka timu mashasha yese nemhuri yese kwachabeta ndinonzi Nobeti chabeta pachivaka nenyama kuurungwe hakuna munamato wokusimbisa mabasa akashata. Pane twasema vesa veo handizivi mukoma KB ndosaka pane handizivi mukoma KB ndaikumbirawo dzimwe dzenguva tine vatungamiri vemakereke vakuru vemakereke ava vanoziva mhinduro dzechikristu, right? Kuti kana mubvunzo wayo wakadaro vanopindira vachiti mwanosangana nenge achibvunza kana kuti nyika sezvorita izvozvo vanofanira kupindira kuti kudii kuvanhu vazive ndizvozvo kuti ndivo vafudzika icho kwadi. Munhu akauya achiti ndine basa rangu, mufundisi anobvunza here kuti basa raunoshanda newe Bhozho nderei kana kuti anongotanga kunamatira? Umwe anondosvika achiti basa rangu radhakwa ndinoita basa rakati ndiri mubato wangu wemaoko ndio wakati. Vamwe vataura mufundisi anongonamata komborerai Bhozho ngora pabasa rake raanobata remaoko wedzirai makastoma kana uri pamweya unogona kuti chiro sina kuudza unogona kutozoona kuti kuva vana makanika vanenge vachinamatirwa kuti motikari dzife. Mukoma KB inanchasivini aiwa sokungobvunza baba Isabel ko vanogadzira makofini vanogadzira makofini kuti basa riite kufa kwevanhu kuti basa riite kufa kwevanhu iwo vephala vanoenda unonamatirwa ka amen. 0713938538 0713938538 regati bhotora akaparo nhare kuti ndiani aripo. Alright, paita munango pantedwe. Okay, alright, baba Isabel fafedza ichimwe icho kwade muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufamba nekudzidzira dziri kuitika matima na wasanyika otira pana pamukoma KB inyaya yakaitika kwa Mutare kunonzi kwazimunya kwazimunya kwakaitika nyaya inorwadza muri yeZimbabwe kusora kwazuro. Pane munhu akanga ine motokari yake kamotokari kechidiki kake, motokari iyi yakanyura, motokari yanyura, pane mukomana akashevedzwa chinzi shamari yangu ndokumbira kuti ugondibatsirawo kupusha motokari iyi ibude mudope mayanyura. Mukomana uyu ane 22 years zvakare ndokubva aenda kunobatsira murume uyu motokari ichibva yabuda. Munhu angane motokari iyi anotozika nemwe munhu angari patownship. Pane mumwe murume anga aripo ipapo akati vandakanyemba kuda kushaina nekamotokari 1 kako titoriwo nadzo motokari isusu. Zvikanzi ko ashaina aita sei nemunhu amubatsira. Asha motokari yake yenyura andishedza kuti ndimubatsire. Saka iwewo uri kuti ari kutoshaina nemotokari yake, imi motokari munadzo. Ashaina aita sei mota yake yanga yafa achida kubatsirwa. Munhu akabatsira achibva muti iwewe ungataura kuti une motokari yako, motokari iwewe yane 2 years iri pamatombo, ndo yauri kutaura kuti une motokari iwewe ine 2 years iri pamatombo yake yanga yatonyura tikaipusha kuratidza kuti iri kufamba. Iwe uri kuti ari kushaina haana chashaina nacho, asi yako kuti unayo motokari zvakare yako iri pamatombo. Vachibva tanga kunetsana, vakunetsana zvikanzi iwewe uri kutuka munhu uchida nemotokari yakafa. Nhasi iwe ndokuziva iwewe uri mabasa ekuti kana ukadhakwa unonorwa mukadzi. Nhasi ukangonorwa mukadzi chete tokuchaya. Ukangonorwa mukadzi chete nhasi tokuchaya. Vatogara vese vari kumwa paipa vari kumwa vese. Uyo ari kunzi tokuchaya nhasi ukangonorwa mukadzika angakabata bhodhiri redoro. Umwe akagara pasaidi pasapa. Uyo anga achiti nhasi ukangonorwa mukadzi tokuchaya nguva yakada kusumuka achangopedza kutaura. Uyo akabva afunga kuti saka munhu akutosumuka kunirova ndobva asumuka ndobva arovera pasi bhodhiri redoro ndobva ratsenguka kumashure kwaro ndobva atobaya umwe wake uyoyo ndokumuti musoro ndomuti muhuro. Mukaenda channel yedu izvezvi muri yeZimbabwe munonoona mabayiro akaitwa munhu achibva takura kubva ipapo vanhu vakamhanya taka kurova muchinda uyu kuti wabaya munhu vanhu pavakazomanya nemunhu kuchipatara vachienda nemunhu kuchipatara munhu ndiye Sarai
asi ndinotenda muri yeZimbabwe vakomana vemabhandi vakomana siterapi vakabata munhu achiri mukati asi chinapesera kuzana nezuro mukoma KB munhu asati avigwa inyaya yakaitika muri yeZimbabwe munzvimbo inoshevedzerwa kuti iyo Zimunya dzokoro ine simba chii chakaurayirwa chii chakabayirwa munhu nebhodhoro chakabayirwa munhu nebhodhoro chekuti munhu ndikangoti akafirwa nemurikana mota yakanyura achibva atsvaga help kumumwe munhu achibva aenda kunomubatsira amubatsira kubuda kuti pusha mota ichokwadi mota yakafamba ikabuda akudzoka wacho abatsira kune vamwe vanhu vakagara kune mumwe akatanga kushoropodza achiti iwe aiwa vana nhenga vatoshayana netumoto tawo kamota kawo ikakaka kamota here ikaka akabatsira achibva ati naiwe unogoshoropodza munhu kuti nemota kake ingawani mota yake iri kufamba iwe uri kuti unayo mota hongu unayo inga ine 2 years iri pamatombo 1 yakagara isiri kufamba ndokuti akunemerana zvikanzi tinokuziva izvo zviwadhakwa nhasi kuda tsika yako yekuti ukadhakwa unonorowa mukadzi nhasi kungorowa mukadzi chete tikukuchaya ndeuye apusha moto uyewe achingopedza kudaro paakasumuka yakafungidzira kuti pachataura nyakurohwa yei pamwe adatonda sei ada kundirwisa bhodhoro boro ranga akabata ndobva arovera pasi ndiye bhodhoro kune umwe wake munhu achibva atodora pasi saka akafa ndiye upi wekushora munhu angaenda nopusha mota aiwa wacho akaenda kunopusha mota ndiye akaurayiwa neuyo anga achishora zvakaoma muridzi wemotokari angatorwa mota yake atoenda ava vasara zvakaoma chii chiri kuitika munyika yeZimbabwe naiposhongora koma KB zvinonetsa but akabatwa nemapurisa izvo kutaringona kuti kuita ari mumaoko emapurisa ekwamutare akabata munhu mweya wekuurayana uri kubva pari mweya wekusatya ropa remumwe munhu anenge iwewe kana munhu akukanganisira hamukwanisi here kugara naye pasi ukataura naye mune zvakanaka ndo patisingazivi mukoma KB wai vanhu chifarira kutonga vira zvakaoma regai katinzwe pari zvino kubva kudini zvinorwadza zvinosiyirisa mhuri yeZimbabwe nyaya dzisina kumboreba dzisina kuona zvikuitika mukoma KB yemwanakomana anove mudzidzisi kana kuti ticha akakura achidzidza pane chimwe chikoro chiri kuChinhoyi primary yake ndikuita sekondari yake ari munzvimbo imomo ndokubva awana basa reudzidzisi zvakare pachikoro paakambodzidza aripo ipapo mukoma KB anogara namai vake nababa vake inzwa ishoko iri mukoma KB rine kodzero here kana rine kodzero parakabuda ndipo here kwaraienda ndiko here asi shoko rinotaurika mwana akadana amai vake nemumwe mukadzi anonamata namai vake ndinongoti madzimai vakadanwa vari 3 ndobva vaita 4 kusanganisira namai vake zvikanzi vabereki ndinodzidza pachikoro apa ndiri kukundikana kufamba mune zvakanaka ndiri kunyara ndichitonzi ndiri mudzidzisi asi vana vanondodzidzisa vanoziva mabasa amai vangu ava amai vangu vanoita chifambi vachigara neni pamwe chete nababa pamba vakaita chifambi nanhengi zvinozivikanwa nevana chikoro vaita chifambi nanhengi ndokutaura kuti vanokwenda kuita 3 asi baba varipo pamba inini kana ndiri pachikoro ndikana vana vachita musikanzwa ndikavatsuura ndotonzwa kuti vana ava pavanenge vachiseka vari kuseka inini kuti inini ko amai vako vakabatwa pakati amai vako vanoita zvakati saka ndati inini ndiri kunokumba inini ndishevedze masahwira nemabhururu nemunonamatana amai avo mama vangu ngavasiye nyaya yechifambi kuitira kuti mwana wavo sezvina kushandawo basa rakanaka ndisazonyara amai vachibva vanzwa vakati mashoko ataurwa nemwana ndamanzwa vachisvika kumba amai ndokutora bhopoendi yavo ndokunyora mukwende wetsamba wemashoko ese ataurwa naMwari mwana ndobva vamwa mushonga wekotoni ndobva vafa hapana kuita 4 hours shoko ranga radzoka kune vanasahwira vave kuti munhu manga muinaye muchitaura dare nemwana wake mwana amwa mushonga but pane tsamba chinova chinhu chakazopiwa mapurisa kuti honai tsamba iyi mwana anditi zvakati nezvakati handizivi kuti ndiye ane kodzero yekundiudza here asi pakanzi zvaataura handizvirambe asi nyaya yanditsamwisa ndiye kuti munhu andiudza nyaya izvi ane kodzero yekundiudza here saka inini ngasare nababa vake ini ndakufa vachibva vafa dziko rakunetsa manje mukoma KB mwanakomana uyu dzimwe dzenguva ari muklasi akagara ari muklasi kwanza anoona dzimwe dzenguva patebho kaundisa kuti ari kubaka mabhuku evana anokandirwa chipfeko chechikadzi nani asi chobva kupi chosvika chovhara kana bhopweni kana mabhuku chimwedzi pakati kunyange ari kumba dzimwe dzenguva iye mwanakomana uyu asati aroora hana mukadzi dzimwe dzenguva kana ari kumba kwake
chinogona kuti ngowanikwa atowaridza mbedha kana kuti achibva kuchikoro anokwanisa chikakumba anoona pambedha pake pane chipfeko chakadonha ipapo chiripo kusanganisira izvo chakapedzesera mukoma KB kusora kwazuru changa chakatokanganisa kuti asenge muno atiri kunguva yake chikangano chiri pambedha pake paanenge ari kuchikoro kana chipfeko ichi chemukati chemudzimai chikadonhedzwa chikakandwa chinenge chionekwa nevana here kuti iye yega ndianenge achiona chakationekwa nevana mukoma KB chakationekwa nevana ende pane kumwe kutsama kwakazoita mumwe mubereki mushure mekuti paakatanga kuona chinhu ichi akatumwa mwana wechikoro kuti ngaabvise kana chitanda icho bvisai icho vachinzi vakashandisa bhumu roshandisa muklasi iyoyo kuti bvisai kusvika zvakuita nemazuva achiona kusvika vana vechikoro vakutotendedza nyaya pacho kuzopesa kutobvunza nemamwe maticha so ticha ndikutaura mukoma KB haasi kuenda chikoro zvane nguva yakareba sei zvichiitika zvokuonekwa kwechipfeko chichikandwa muklasi nezuro mukoma KB ranga rizuva rechi17 amai vakashaya rini amai kuzvinozvi vakuda kutokwanisa 2 months vashaya avasati vatotirwa nyaradzo asi kumba futi zviri kuoneka pane zviri kuonekwa kumba kwemwana mukomana uyu anotozoshevedza vanhu but kuchikoro zvazvo kuti kuonekwa nemwana wechikoro akataura here nehama kuti ndo zvandiri kuona ndo zvandiri kusangana nazvo akaenda kuna nasekuru vana sekuru vakataura nyaya yekuti kwanzi vakatanga kumudza pari panyaya yerufu kuti shamari nyaya watanga iyi yakaoma isusu pachedu tingatera sevanhu vapenyu but mashoko atishandisa panapa isusu mashoko anozotanga kubva kumufi asi kuzinosehama atoita sekunonzi takuomesera amai vachavigwa asi tinozviziva kuti mashoko emufi achauya chete endi mufi anenge akudzoka atodzoka mukoma KB aunza nyaya kuchimuti ndiani anzvadzi yababa anzvadzi yamai vake baba vake nemunin'ina wake vari kuti kudini vari kuti hatichazivi kuti kwazviri kuenda izvo ndimai ava tinowanzoziva kuti mai kana vakanganisirwa inogona kuita ngozi but pari zvinozvi nyaya dziri kuitika pamukomana uyu ari ega ko kwatiri isusu kuti nyaya idarike tinofanira kuti tiite sei asi patsamba yamai pakanyorwa kunzi wangu zvataurwa nemwana zvimwe ndozviziva ende ndaizviita handizi kuramba asi kwabva mashoko mwana haisafanira kutaura mashoko iwayo but ndeshokwadi achiudza sawira kuti kudini amai vari kunyanya kuita sei mwana achitaura chipfambi chaamai mukoma KB aiwa akarasika apo baba varipo pamba anzi izvezvizvi kutitaura kwane kurongeka kuti ndoshedza masawiro anyu naamai vangu muchitaura muri mega dai ndiri mumwe munhu dai ndakaudza mutara kuzvisimbisa ya pakaipa paka harare rega ringotaura pandachionera handizivi kuti vaibva kuibva ndinobatasaka nacho pozindoga right harare zindoga pazindoga mukoma KB ndiri mukati mekufamba varume vakanditi bhosho uya pano tina mai vatiri vati utauri navo tine tsitsi neurombo nezvatiri kunzwa nezvatiri kuona amai vanoenda nemwana mucheche azviri pazamo kubawa nemhaka yeyi kana yanyutura yababa shero panenge pasisina hono mwana ndikakasimudzwa mudenga zvichienda nejaivi akatararitswa pasi akakandwa mudenga zvichienda nekuti amai vamumudhupi yekudhakwa uye zvese mwiri kurira iri kusvika papi mukoma KB kana vanhu vaakutamba vakadhakwa unoramba kuti mwana uyu apa anenge asina kuisa patauro anenge akabatwa maoko vakatamba ndokubva ndavabvunza amai chii chiri kunetsa zvikanzi bhozho mundima iyi ndo mandiorarama ndiri ndakatora nguva yakareba ndichitsvaga mwana ndikasamuwana mwana ndakazomuwana kuno kundima uku mukufamba mukubata basa ndo mandakaona mwana unofanisa kukoshesa nzvimbo ikakuitira chakanaka saka zvandakaona mwana ndiri kunoku ndotora mwana zvakare ndomusiya kumba ndichiuya kunoku aiwazve hapana chandiri kuita saka mwana wangu handimusiye kana ndichiuya kubasa kwangu chete handisiye mwana but zvinoitwa mwana wacho mukoma KB zvinonzwisa tsitsi handina mari bhozho yekuti nditsvage musikana webasa saka ndichafamba nemwana wangu kwandomutsvagira chikafu zvakare kunoku ndichange ndinaye macheso akarira kilati akarira Freeman akarira ngwazi akarira kapfupi akarira pandinotamba paya ndopa ndichaonekwa kuti ndiri kutsudzura
ndiparova mari yake kwete kunyenyeredza kana kutenderera kwamboradzikwa pasi kwambobatisiwa mumwe munhu kwambobvunzwa kuti garazi yako nepo mwana wangu ndiani vanotombokangama mwana ikoyo mwana komana mukoma kepi wakura tani ndakakona kuti kana ndisingakanganise mukoma kepi mwana wari kudonga chitori pasi pe7 months. Alright, nzvimbo yamataura nezvayo zindoga it's an open space vari kupinda here mukati mubhawa kana kuti vanenge vachitenderana nevanhu panze panenge pakapakwa motikari paya mukoma KB nzvimbo yekwazindoka inzvimbo shoma dzinotopindwa mukati pane nzvimbo dzemukati poita nzvimbo dzemari avana nzvimbo ndiye panopindwa mukati vanopinda nemwana panorohwa panze panorohwa panze vati pandinopinda ndopinda nemwana wangu handina mari yokutsvaga musikana webasa uyezve iko kuno ndokwandakamuwana ndakatora nguva yakareba ndichitsvaga chipo chichishayiwa ndauya kuzotambira kuno kubasa kunoku ndobva ndasangana nemwana uyu nanhasi ndiye wandinayo ndomurasirei kuti asauye kuno kuriko kwandakamuwana zvisinei mukufamba imomo vakaona munhu wokufadzana naye vane mwana vanoita sei naye amukoma KB ndizvozvo zvei anongorariswawo apa baba Isabe ndonyaya chiri kurwadza ndonyaya ndikashedzerwa nevamwe varume kuti unofunga kuti kana nguva yavo yavari kuti kana ndikatamba pa ndikanakirwa pane anakirwa pavachaenda kumabasa erima mwana uyu anenge ari paya vanaimba pano ipapo ndo pari kurwadziwa vanhu ipapo zvakaoma so ndanga ndichitori nepeki but utungamiri pamusoro wati kuti tizobuditsa mwana fesi kana zvidai zvichibvira kukwanisa kuvhara fesi yemwana haibvumirwi ibude pachena ndofunga vachaita izvo rikuti ritoripo but vanonga kufunga pane izvo vanogona kutovhara fesi yemwana muratidzwa zvinenge zvichiitwa mwana akakandwa mudenga akagamuchidzwa mumwe akaendeswa padhuze nepane masimbi akaita senge anogumiswa masimbi zvichiendana nechevi yamai ndinonzi mai nematombo pastone ridge kanyemba nabhozvo icho chekuchinoima 1 manje amai avo vakafira kurwadziwa nechokwadi kikikiki ndinonzi mai nematombo ndiri kustone ridge ataura point vakafira kurwadziwa nechokwadi pari zvino muri yezimbabwe ndakabata panapa yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzwa kuti iyo bhindura handiri yasimudzamumbata tirove pakadzikatsika handiri yasimudzamumbata tirove pakadzikatsika iwe yasimudzamumbata yasimudzamumbata tirove pakadzikatsika simudzambata tirove pakadzikatsika simudzambata pakadzikatsika simudzambata pakadzikatsika simudzambata pakadzikatsika reporting to the angel beautiful tapio Roma is the body for the pitani bro fana tu sipekashana mtulaima jomada wakachwemba kemenekiaza sipeti horoma denya shuri pilifo wakachwe sipeti horoma ikia denya sia akioro sia ringiti vu tinotenda tsudzirai tinzwe ichokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba ziri kuitika matimba navasenyika iro mukoma kebhinde muri yezimbabwe nyaya yakaitika mukati mebhinduro nyaya yakamira yakadaiswa pana baba vakashayika vari baba vane vana nemudzimai nevana vavo vane first born yavo inova first born mwanakomana ange achigara kunzvimbo yekumwenezi asi baba naamai vachigara munzvimbo yekubhindura vagara kudaro mukoma KB vakabva vaita sei baba vachibva varwara vachibva vafa mwana akakundikana kusimba nenyaya yekuti haana kumbogara audzwa nezveurwere hwani hwababa vake akangonzi ndine urombo baba vake washayika sudden death audzwa kudaro mukoma KB ana zvitora zvekutanga pakutanga kuti zvakamira sei zvikanzi vari kupi zvikanzi vari kuchipatara akarara akabvunzwa nemukadzi kuti kwini chiri kuitika korufu zvikanzi handifungi kuti baba vakafa mataurirwo andazviitwaka
akuna chinthu chakadaro ndiri first born kumbaini mangwana vanhu vakazika kuti maisa mafoni kuti hey zvakamira sei nyaya yerufu ndiwo kamirirwa kuno achibva ati andisati ndambogadzirira kana kuita sei asi ndezvokuti musaviga kana kuchengeta baba ndisati ndasvika ndiri munzira zvadaro mukoma KB akafonera kuri kuseni zvikanzi ndanga ndakanganwa asi cherai musha kana ndasvika inini chandoda chiro chekuti muite sei baba vapinde pasi ndasvika ipapo mukoma KB aita motokari dzekuhaika sina motokari yake akasvika mutumbi wakumakuva asvika mutumbi wakumakuva vanhu vachingoti simudzai mutumbi uri kumakuva mukomana ati apakati paanongosvika toita sei toita basa tarirai denga zvareita paida kunovigwa denga ruratidza kuti kunogona kungodai tikatangirwa nemvura zvina kumira mushe mukoma KB achisvika mukomana akabova mhere achipinda muyadhi kuita sege munhukadzi mwakadzi wake ndio aitobata murume kuti murume machemero amuri kuita akatooma ndoita sei vanhu vakaenda kunobatsira mukadzi uyu achibva svika ipapo amira ipapo akatiswa mufundisi mange mataura here zvikanzi vangasati vataura zvikanzi sabhuku mange mataura here zvikanzi kuno makuva hakuna ataita chino zvikanzi ndipei ngoma murukomana uyu anozikanwa asinganamati mukoma KB anozikanwa asinganamati kunge zvamunoita izvi Zimbabwe muzukuru wose ndaiswa mukona vakomana izwai buri yeZimbabwe vamukazeko Gogo Solomoni Chiremba dzakomanda Simba baba Magrase mukoma KB izwa ndobvangotura gemenzi rake kana yakasimudzwa gemenzi mukoma KB hapana akambotaiona reblack ndobva apfeka ndobva atsvira tsvimbo yake zvikanzi mama uyai amai vake kubereka uyai muonekane nababa vakufa ana kuti baba vafaka vakwanzi chiuyai muonekane nababa chikonzero vakufa nekuti vakupinda mukomba vanhu vakati amai munozoti amai vanga vakati kutokomba nemamwe madzimai afirwa ndirika zvikanzi perekedzai amai vauye vazokomba baba vazoonekane nababa ndokuperekedzwa vachiita senga vada kudonha vachiperekedzwa vasvika paya vakati murume wangu waenda ndarwadziwa zvekuti zvikanzi chibvai chidzokerai vachinogara pasi zvikanzi mama maoneka here baba mwanangu ndaoneka zvikanzi amusati maoneka maoneka here baba zvikanzi handina zvikanzi izvo mama madzimai ari pana mai vangu vasiye vakagara vega munodonha vasiye vakagara mega so ane zvaida kutaura akaratidzwa kuti mwana uyu zvaari kuita azvizi zvake atotumwa kuti ukasvika unodai ndokubva ajema achazoita sei zvikanzi ndiri kukumbira kwakubata kwakuenda pasaidi pakuti vanhu vasazwe achibva kuseri kwaipa kwema KB ndokubva adzoka ndobva atora kachimbo kanango ndobva anongedza amai zvikanzi mama ndakuti onekai baba torai chiri chamuinacho chomana baba zvikanzi mwanangu unodirei kundidaro dzokai muoneke baba vari pakati pekudzonoka mukoma KB nyoka kuna amai vake mukoma KB nyoka kumhanya kuenda kuguva kudzokera kuna amai ava ndiye go kuna amai ichingopedza kuti go amai nyoka haiko ichibva yafa vanhu maisai munhu kuchipatara vamwe vanosunga gumbo sungai gumbo sungai chii ndokumaisa munhu kuchipatara vamaisa munhu kuchipatara zvikanzi amai vakusviba muviri amai vakusviba muviri baba achibva vavigwa baba achivigwa mukoma KB andirika vanhu vasara achiviga baba andirika mangwana chokuseni amai vachibvafa mwana komana achingopedza kuviga baba ndovapinda mubhazi ndovharwa pasi zvese zvokuti vanhu vadzoka kumakuva mafoshoro aunganidzwa haanombomira achibva dzokera amai vachibva vafa amai vafa kudaro mwana komana akushevedzwa kurufu rwamai zvikanzi ndiri kubasa handingakwanisi kuti ndakapiwa off wiki rinori next week handingapiwa off ndobatirwa mari kana muchida kuzoviga inini ndiripo ndichakudzai date munogona kusiya mutumbi uri kumochari mutumbi uri kumochari mukoma KB izvozvi mukuru uri kumochari zvikanzi hama dzekwaamai hativigika amai vachona mwana wacho asipo uyezve kuuya kurufu rwamai ava vanhu maona sei mwana ndiauraya amai saka hama dzamai
vari kupa mhosva kumwana komana kuti ndiwe akakonzera rufuru rwamai kunongedza kwawakaita mai netsvimbo. Asi kuti vachitaura kuti nguva yakanongedzwa mai netsvimbo pakabudawo nyoka muna amai. Nyoka yakabuda pai? Yakabuda muhembe maamai. Ichibva enda kuguva. Haina kuda kuguva. Yakaenda kwakakune mutumbi. Okay. Gofi ndakawekeswa pasi. Right. Ndikusvika pagofi nandika ndobva yadzokera kuna mai ndobva yavaruma. Ichikopedza kuvaruma ndobva yafa. Yanga iri nyoka rudzi. Nyoka black, nyoka yakafanana negemenzi yafika nongomana. Apo mwana uyu haende kuchechi. Ko gemenzi harisire chechi, hapana gemenzi reblack. Amene kuti gemenzi reblack mukoma KP. Ndakaridza kuti chiprofita chake chaari kuita ka. Achichiprofita chake. Atoudzwa kuti ukasvika wodai ajema ndikumboenda kuseri kwemba kuenda kwata foni. Achibva ikoko ndikudzoka ane masimba. Amai vachibva murume avigwa. Mwana ari kufonera kuti amai vako vafa ndiye first born. So kumiriro kamboti vana baba vake ari kushevedzera kuti handingapiwe week off wiki rori. Iko chimapiwa futi wiki rapera newiki rori. Azviite pandichapiwa off kana ndichida kuviga ndiripo inini. Pandichapiwa off ndichakufonera. Vana tichakuru vachibva vati hativigi usipo ende rufu rwawewe nenzira yemwana uyu. Paachauya ndipo pachazoviga vana vedu. Asi chagara tisadake dare. Chete dare chikonzero maona mafiro amai ayo. 0713938538 0713938538. Muri kuti kudini koneche? Ibhindura. Saka amai havasati vavigwa. Vana sekuru vari kutsika madziro. Vari kuti chamirira mwana ndiye achiri padate. Apo mwana asati apiwa off. Asati apiwa off kubasa. Ko off ikayo next year. Kuti amai vane chekuita here nerufu rwababa. Aichoratidza mukoma KB kuti mwana ane zvaari kuziva. Pavanhu vese veukama vakaungana wakasimudza ndamai vake kuti mama endea munoukirukana namudhara simukai. Vadzuka pazuka nzi aiwa uonekei namudhara vachisimuka kechi2 nyoka chibva yabuda.